why hondo dzokumusha kwakwewo wega haudzikunde tisati tatanga kutaura kuti uda kukunda hondo dzevanhu wauda kuimbira kunze uku. Now unotora advantage yemunhu akapiwa simba rokukunda hondo dzevanhu vakawanda akapiwa basa mazuva ataura already an authority. Music iri more spiritual than physical. Kaimba zvemusoro wako nyangozvikanakidza vanhu havateerere vane madhimona asungura kuti vanhu zvauta sei. Pane gore rakaitwa munamato nabhishop vachinamatira tsaona dzakazenge dzaakuitika mabhazi achinondera mugoti ichidona mabhazi achingobvira muchaziva. Vakanditi mwanangu kana wadzokera kubotswana unogadzira album ndo pakabva mwayandisesekedza ipo paye. Imi munoziva kuti munhu angari against ndandi nekutengesa zvipepa zvine mafe vanhu vakutukainini kunze kubva nauya haisi yangu sandiregerera ofisi nawo yamwari yababa vangu varapa handiziva handisi kukonfema maybe that's why vakazoti amashaka kureva kuti maybe tinotora nhau dzamutumwa ndichaenda nadzo kunyika kana ndadzitora kunodaenda nadzo kunyika vokunyika havazive kuti dzabva kupi. Pane gore bishop vangu vari area rinoti still remember nandakagara vakati ndaona musemo watsemuka kugungwa ndaona kune chikara chabva kugungwa ndikaona vakadzi vari mukereke wevanhu vaita chipfambi kudarika pfambi dziri mustriti ndo pakabva concept yeshomu yakaita hitsop mashoko exactly ndo angakaimba ndikati variko vakadzi vakamirira kupunza misha yemamwe madzimai variko vazere muguta vakapiwa simba nenyoka mugungwa vaone musi wesho. Now tati vakapiwa simba nenyoka mugungwa yataurwa nauye kunzi vari muchechi vachaita pfambi kudarika vari kunzi ndo patakudzoka kuti vaone musi wesvondo kureva kuti vanhu ava vari muchechi murubano nazvo. Pane pasika yatauya paine mbiya pane zvakaitika ndakabata mashoko mamwe chete akataurwa nabhishop vakati vanhu vandakachengeta inini ndo vauda kundiuraya. Takaenda tikanogadzira somo yakateererwa nenyika yese hakunai zvinodzimba kudarika kurwiswa nevawakabatsirai hende hakunai ane godo kudarika munhu wawakambobatsira. Now izvozvo zokumbira simba pane mamwe mashoko akataurwa nabhishop andakabata maybe vaimba hamuna kuvabata vakati vari kundinongora tsoka ndiri kurwara nemakumbo nyange ndakaenda kumba vanotuma zvinhu saka ndauya baba zokumbira simba. Now tatauda kuita hondo inini nemi muchazvizivaka bishop vakati handina kunzindudiswa nevanhu chinondorwadza ndechekuti mwari vari kuda kuti varambe vari padhuze neni ivo vanhu vauda kundiuraya pamwe ndini pamwe ndiyo but ini ndine mashances because ndandiri padhuze namukuru kudarika ivo pamwe ndini ndairehwa but bishop vakati mwari havasi kuda kuti ndibve padhuze navo kunyange vachiziva kuti ndini kuda kuda sei kuti tiwirirani makati tiwirira kuti tigarisa unoda tigarisa mandi vanhu vedu vondinokora ivu vachitoda ndiparare ukasvika vonditeera kumba nezvinhuka zvinove izvozvo soro inini handina munhu akandinokora tsoka even nyange vana zvinhu zvakambonditeera kumba handina mweya handizvione mashoko andaitaura anga ari akutumwa vatove nokudzoka anoziva kuti nyaya yabva papi uvanana vazvo. Now pane pasumudzwa mukuru wangu avarapa itipi ndautogara pasi ndandiri kutokupai zvinhu zvese zvandinoimba munoona tadza ziva zvikubva kupi zvinhu zvinenge zvichibva pano. Saka urona yangu vanhu vakatanga kunyeperana kuti haachauya pano haachauya pano ndikauya pano handichaexista ndikasauya pano hachichaexista because zvinhu zvese zvamakanzwa zvirikubva papi. Now iyo ndo concept izvozvi zvinanitotaura nabhishop chirapo ndakati panga muchitaura pane zvinhu zvandadzidza ndaakutonogadzira album concept ndaanayo ndikaita one song muona ndikaita one song ndoziva kuti inobereka mamwe vaimbi vese teererai nawe kusubmita tuauthority yanga ichitaura yeye
ndokwakabva zvese zvatinazvo panapa. Kana uchida kunetsana neni nditaudze, wabvunza vanoziva, nditaudze kana kuti uya uchiti uda kutora foto mukuru vachitaura, unoenda uchitaura kuti zonemera vanhu hazina mate dzese. Hasha dzaanoita pachechi, ayo shoko 1 rangonzi gadanga. Muri kuona bishop vakapfeka gemenzi vari pamberi pevanhu, ndobva vazviti gadanga. Solo ndobva vasumudza vanhu ndobva vati gadanga. Ndine concept yandanayo. Zvinhu zvandinoda kukuudza kana kuimbi zvinogona kuchinja, but concept inenge iri the same. So zvaunoita manje unongonoisa Mwari wobva watora nhau yako wobva waipfekera ipapo kuti ive yake ave ndiye muridzi wayo. Saka unoona kuti ndota handizivi kuti ichafamba sei, but inzwa idea yacho. Muriko ikoko mambo aiwa mozotambanudza ndipinde panorema. Ndaisa Mwari unzwa panzi gandanga, one word rangonzi gandanga. Vanoronga hondo dzavo nditori gandanga rine ngoni dzinoera. Panzi gandanga ndanzwa vamwe wahongera vozi vatora ugandanga hwokuhondo, but inini naona mutumwa wakapfeka gemenzi vakazviti gandanga. Unoziva kuti breni dzangu dzatichipa mahunga paya. Inzwa kubhonga mhandu idzo dzaona gandanga rakatsika panoerai. Inzwanzi unyangoendika kunda vanofundumwa rachindipai rimwe simba vambopindimara vasuwa kutsamwa vasuwa chigugu. Usazoti handina kukupa ichipi yangu chigara yeni pasi ndapedza nhau dzeshe dzinobva pano. Saka inini kana ndakabata nhau dzakanditisa mbiru, ava shefu varako vanondiziva, but vanga vasingazivi kuti nhau idzodzo dzakabva pano. Iwo unodza unogona kubata ukabva nadzo pano, vanhu vekumareni kwako vakakurespecta vasingazivi kuti zviri kubva papi. Saka kana uchingouya pano maawazi mashomanana iwani gaya kuti unoona kuti tinombofamba tombobuda 1 pasika yatauya pane mbiya takabva nasunungura nezoti. Ndiri kumba inini ndakataura namukuru vane mashoko avakataura, ndaita depression. Pazvifoni vakataura kuti mwanangu zvinhu zvinoda kuti kana uchinamata zvinhu zvombosununguka.